Takaenda. Ya kora mane matriz matenga matriz ekugara. Mane matriz. Varoyi vamazuva ano vari kuroya vakapfeka magirasi. Varoyi vazorwa kutamba navo. Vakaupgrade. Tinoti mamuka sei kwekoko neSunday school. Inonzi Sunday morning. Sunday morning. Tinoti pamwe Sunday school. South Africa ingori South Africa kuma. Nongochazoona nemiti yacho kuti hai South Africa ine South Africa yayo. Tiri mudondo, tiri musango hwenji. Vanhu vanofa kutomboya uzoona South Africa wodzokera zva. Kungouya uzoona chete. Modzokera. Rume kwatinoshutira gomo. Musangozokuona. Nekwate tichibva kwacho. Apa kunenge kune mota ingaikwidzi. Ngaikwidzi yobva yapako pano pakaita sepana. Isu vatada kutoburuka. Kuti kuradze number plate. Zveshuwa. Ijoni. Kana muchiti number plate iyi ndiyo kadoma ka mukunyema. Kadoma ina what plate? Kana muchiti number plate iyi ndiyo kaipoetika. Mukunyema. Aiwa. Voya zozoti ya. Aiwa. What is story? Ariko pane zore. Let's meet. Ariko pane. Hey, Vision. Musaburitse mota pamavidhiyo. All right. Mota ndeyekambani.